The Revolutionary Party aiwa reZANU-PF rochizonzi aiwa rava nediscord, aiwa that party yachizodistroyiwa manje. Saka pane mashoko atinoona kuti vanhu vakubuda manje vanyatso kutaura vachiti chokwadi chakuda pachena, unyangwe nemaleaders acho akuona kuti aiwa aya angova mamvemve amarara. Unobva subscribe like or on the bell icon. Pane nhau inoitendera pasocial media aiwa iri kunzi munhu angagwa bleeding on camera at last in George Charamba's exact words. Tipinda pano paMuzimba anonyora vachiti the ZANU-PF has been destroyed by discord and confusion, Mnangagwa admits. These acts continue to cause discord and confusion among the membership base, putting the party into disrepute. George Charamba said, "It's Chamisa who would bleed till he's out, but today it's Mnangagwa who is not only bleeding and admitting. Mnangagwa is bleeding and so pleading. He's got a party that is leaking all the secrets and the levers. And he makes the situation worse, bringing Chuguri's statue to State House, directly threatening Chiwenga and the army. So funny and the dummy is." Tomashoko anobuda chitogwa panapa nevakomana aiwa vachiuya vanyora panapa paHinduism achiti vakomana avaimboti aiwa anosonjamisa ndiye mukomana achachema, ndiye mukomana achableeda. But panapa kuona kuti aiwa nyangwe nemutungamiri wenyika ari kutobvuma kuti aiwa bato rake vakomana vakuexposana mubato iroriri, aiwa vakomana havachateereri nyangwe nemaleaders. Maministers chaiwo anoonekwa achisnabha mameetings nemamwe anenge ari important. Mavice presidents anoonekwa kuti aiwa haato attend the most important political anochiwa nethe leader wenyika. Tudze mafuro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. Ita comment section medu, subscribe or like, sit on the bell icon.